Okay, vaudzeke koko kuti hanzi nabomb disposa makarweka ndokupeta iso apa kapa vaudze kuti hanzi ininika kana vachida zvounoninika ngavatoyanindegeka bhozi zvizve ground force ndovapeta inini bhozi ka ndienda tonaro pamaziso mangu rocha confirm blandaka bastard dzevanhu mamuka chero wamupurisa ndokuno Rituman, how are you? Thanks and sit down. How can I help you today? Wamupurisa ini ndozi Ingrid kwakatsukunya. Iwe usada kutambisa mazvosi zestate panapa ingotara nyaya yako mani akuenda fatika so iwewo ukuona kuti tikati nyanya hobho dzakatimirira panapa kwetosera kuti nda zvinhu zvakunditaurira bomb disposal makaro yelo hanzi kudiko naawa handisi kuda zvokudhererwa inini manzwaka imi pataibika zvigaba zvemakamafulash kukitanisa maimboweperemi makambondinzwira tidzi patainzi 50 cents kuita wet then dhora kunoita gamba uko maweperemi no fucking rubbish kwaiko maona imwe muneighborhood munhu ese anenge andofona muri kumukwinza kudada nokuti munoshanda muhurumende chere haiwawo iwe chekutanga apa kaba ndoda kuti uzive wobva waandasenda kuti inini handisi neighborhood I'm bomb disposal garo for you chechipiri ka don't waste my fucking precious time panapa handina zuva rese ingoti bhagu nyaya kotoni izvo zvaitaka wamuneighborhood tatiri pamasowe pakasango kaike kupadhuze nopakomanda apo tinonamata zvakanakidza fani saka ini ndiri muimbiro pamasowe ipapo saka ndakatosumuka kamu zvakanaka paya ndikashora vhesi rokuti burukati tambe ngoma bhezimani burukati tambe ngoma bhezimani iwe handina zuva rese nini wanzwaka what kind of rich criminal are you in front of bomb disposal to you imi nyongono yenyu mazwaka chirungu chokubicho muda kutireketera panapa munotsangusa mudzimu yanarodzere mimi wakatipfukira zvipoko kuno ai muchazviruma uri imapa ndatipo ndapedza kuimba vhesiro ndandichiimba mupurisa tazemba usana mukuru kwakutodini paye saka wauya panapa pakamba hure mapurisa kuti uzotara nyaya dzako kuzota ngano dzako dzatora nagudo uneshuwa here wewe kana uribe mufanagadziro mawayo wazvizwaka ndiri mufana wako ba inini ndatipo tazosvinura kudai tazoboya bhutsu dzedu pachiribe mawachi marolex edu papachiribe handbag design yadzimai wangu papachiribe iphone kaunga madzibaba kanondogara kakati kororodo papachiribe ndo zvaitika ndo izvo ndaya kuzoripota panapa aizve ukutoripota ako robhari uchiita pamunhu pamusasa kudai so uneshuwa here wadii zvakaitika kupi zvimufana iwewe dhuze pakokokora pamhando yoti akenda kumasoja okay uko ndiri kukomanda futi kako so rega ndivabatika I'll see what I can do. Migration apa zvaitira ndiri kukuitisa ekeri ndaona machena zvekudaro amubofa makawana kamwerana ane mapuraizi ari reasonable seni kudai so izvozvo ndinozviziva sisisi asika uri kudhura kudhura ndiani yeye imi momuzimi kudhura ndihambuya vani vavo inzwai kamigration masini akabva kure saya handitika ingawani munoziva kuti ndandisipo kainini kana ndichinge ndiri pozisheni kamunongondoona nekubudikira neparodhapo kandichikusiyira zvimanaisi kandichikutengerai kazvimakokokora maiziya nechichi bhata pamakapedzisira kundiona rini marimezuro pandakaguma kukuona sisisi saka pakadhakwa imamigration inini nemi takagumisirana kuonana kalast week uri musi wemande kamaiziya ini ndandakakurosa bhodha ndandisipo kana ndakaenda kunohodha kujobheki uku saka wakangohodha zvinhu zvishomashoma izvozvi here izvi ndakauya nemasini gozha sterekika kungoti ndiri kutora zvangu mashoma kandichitengesera varungu maiketa saka mazoti kudikwa migration okay ndotora hangu ndiri kuda zvese zvakadai wati 90 mari handitika ndokupa month-end mbuya vani ivavo kamba inofamba nemba yayo kamaiziya migration ndikadhumwa negonyeti ndichingobuda padheni pangu panapa munoda kuzonetswa nechipoko changu here plus ini hangu pafeya chaipo kandoda kuti bundu rangu riwandire kusaidhi kwangu ka nekuti handina bundu rinorara kuseri kwedhoo inini madira unoita mari soka kana pfamba handifunge kuti inosvika paurini saka kuri kuendeka here kusouth bhodha riri kufambika zvakanaka here ndakangonzwa kuti hanzi zviri kunetsa here kudidi kungohwa asi iwe hauna kudarika nepo kai naiwe triple C isusu muchiti vangatitange here isusu tiri mavip ka isusu handiti muri kuona malema uyauya ndakagara naye musoweto muya kagorera ndakagara kujosa saka ndewangu zvekudaro iwe triple C usataure zvinhu zvakadaro iwe ndiri kutokulaina banga zvesisteni ndakatongoona kati mabhodha office twachona itoto katichikwenyana maiziya tichitongondinongedzera bhati ndakazoona kati kwakurova saluti ndakaenda ndakapinda maiziya
Pandakange ndakudzoka ka ndopandakanzwawo kamukabhebhi kaitaura chipedhi kakachiti ndakutengerai kahangiriraiyoni ifambai muchidya maiziya. Ndikati haiwa kudhara kandakanoidya shumbai nenzara. Iya, saka wakarongeka iwe Triple C. Rega ndikupe mari yachona zvangu ini. Alright bo zvekuti kasisteni. One more thing kasisteni kana muchizenge mavhunzwa nevanhu munongoti makatenga kumarana ekutonazi maikeda. Nekuti vanhu vemuraini munomu vakandimaka zvekuti vanoroya ka. Saka handisi kutomboda kutadziswa kudya mari dzangu nevaroi vanoroya too much maiziya. Okay Triple C, iri bo.